But anyway, hauna naJeso. Ndani mashoko akandiudza and mutauriro wacho ndakatiwanga une following yakawandisa social media, but hauna kumbobvira waudza vanhu nezvangu. Kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Ladies and gentlemen, I'm back again. After a very, very long time, ndofunga you have noticed that ndisiri kubatika zvakanyanya pamberi pecamera. It's because basa rinenge rati one day basa riri kuwanda, and we are venturing into a lot of different things, but higher and higher and higher we go. What do we have today? Mambo Dhuterere coming with a claim that he saw Jesus. Can you imagine? He says he saw Jesus. Hanzi naMambo Dhuterere ndakaona Jesu. I want us to carefully look at his encounter, vachitaura experience yavakaita pavakaona Jesu, and then I will tell you what I think about that. Vari kuda my best haircut in town. I want you to contact Bless Cards on the number that is showing on the screen. He is at number 23 Roland Square, Milton Park. Ukaenda bebe panongoenda Milton Park, paunoona Alex Club ukangotena pakakona ibaba pane inonzi Milton Square. Munongo wabata pamanamba zabuda pa screen. Ndokunogerwa maceleb enyu ese. Ndokunogerwa vese vanopisa. Ndokunogerwa muri kuona na Fred vandogerwa ikoko. And as you can see, ana Windsor vanogerwa ikoko. Ana madzibaba Samson. Ana Mr. Ridiculous vanogerwa ikoko. Ana Andy Muridzo vanogerwa ikoko. Ana Sekuru Tashu vanogerwa futi ikoko. Ana Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, vanogerwa futi ikoko. And then anyway, this guy is a celebrity, but I don't know him. And I'll say colors. Don't also forget to play Aviator, Dala Dala, and many other virtual games on Spin City. You use the link that is showing on the screen. Kuti mutambe ma games aya. Unoona utoswera wato wina mari yako idonaka. So munokwanisa kushandisa promo code futi kubuda pa screen. Pano play wavese tundege tuchichi, you play on Spin City. Rekatinzi kuti Mambo Dhuterere vari kuti chii? Nenyaya ndinayo kumazuva akati one day. And handizivi kuti inotsanangurika. And munhu wese wandakamboudza ari padhuze kana chii, munhu wese aingotsura kuti ona nyaya weuda kutaura isiyana nayo. Whether vanhu vachati vakudhakwa vakupenga kana vane klasi yavanokuisa, and even inini pachangu ndakamboedza kuda kutsvaga nzira dzekudhauta kuti aiwa no zvazvisiririwo dzadziri brain dzangu, but no, that was real. And ndakaona Jesu naye akazvipresenta in mapicture atinoona mumachechi kana chii. Ndingadai ndakawana way yekudhauta, even team parodi sataure nyaya dzakadaro ndingadai ndakateerera kuti I think one point, but presentation yacho iyo hakuna kana film randakamboona kana kuti you can imagine. And I think that's one of the reasons chaita kuti nditore time, because how can I explain that? Inini zvinhu zvinondinetsa kuti unotangira pabhora unoti anga akaita sei. But anyway, hauna naJeso. Ndani mashoko akandiudza and mutauriro wacho zvinhu zvacho zvese zviri weird one. Zviri weird. So it was more real, kudarika real life yedu, but I think a vision I could see. Ndakatarisa mudenga unoona view yekuti zuva rabuda ratikwire ya engoyo iye kana level iro riye, ndopa ndaiona something chichiuya chichiapproach. So chinhu chakatanga kuuya mupfungwa mangu ndechekuti bona in that atmosphere unenge uchiziva hauna munhu ari kuudza. Ndakabva ndangoti so Jesu ari real, nyaya yaJesu ndeyechokwadi. Saka Jesu akatomborarama ende ariko, ende hapana munhu anenge achikupindura. Matichia. So chinhu chakatanga kuuya mupfungwa mangu ndechekuti bona in that atmosphere unenge uchiziva hauna munhu ari kuudza.
ndakabva ndangoti so Jesu ari riu, nyaya yaJesu ndeyechokwadi. Saka Jesu akatomborarama ende ariko, ende hapana munhu anenge achikupindura. Which means apa ndo Mambo Dhuterere pawakatanga kubhilivha kuti nyaya yaJesu ndeyechokwadi. Pambetso apa vaingofungawo kuti hadzingori nyaya haana kurarama. Apa ndo pawakatanga saka Jesu ari riu, saka nyaya yaJesu ndeyechokwadi. Well, but something within yourself, mauri ndo mune chinhu chinenge chichikupa maanza, like more like unenge uchitongoziva. Ukabvunza mubvunzo, ndakabvunza mibvunzo yakawanda, but answer inenge ichingobva mauri, unenge uchitongoziva. And pandaiti ari riu, something within me chakabva chanditi ari riu ndiye uyo wauri kuona, ari riu akatomborarama ende akutodzoka ipo paya. So ruwana nepfungwa dzangu ndakabva ndati okay, since ndaiona achitaunga ari distance, nozamba kurarama munhu wese anongori nezvinhu zvekuti tine zvinhu zvatinoita, whether takaudzwa muchechi kana takaverenga Bible kana something within ourselves chiri kungotiudza kuti this is not a right thing, but zvinhu izvozvo tinoita tichiti ndichazotendeuka kana kuti ndicharega. So brain dzangu ndakati okay, since achiri a distance, so regai nomhanya ndinopedzisa madhiri angu andaita, then ndozotendeuka asati asvika, ndotendeuka ndikadzoka asati asvika. Something within me again chakandita uri kuona paara akutosvika zvokuti ungoboira chete so anenge asvika. So the other strange thing is ari a distance paanga ari ipapo, I could know kana ndaigona kunzwa, not kuziva kana kunzwa kwedu kwatinoita, but ndaiziva kana kunzwa zvaari kufunga kana zvaari kutaura. And what he said, akatonga une following yakawandisa social media, but hauna kumbobvira waudza vanhu nezvangu. hauna kubvira waudza nezvangu. And question ine vanhu vopo ndo question yandogona kuita izvozvi kana then kuti but ndakamboimba kuti no, paakataura izvozvo I could know ipapo ndega ndati autaura chokwadi, handina kumbobvira ndakaudza vanhu nezvake. So again, kuti nditi ndiye, kuti nditi something within me chaitaura, but wona zvinhu zvaizvinonetsa kutsanangura, ndozvatikutaura. But yeah, so I can safely say I was told kuti ndiwe uzoudza vanhu kuti Jesu is real and audzoka. And kana tikanzwa kuti Prince of Peace chichi mentality yandandinayo, I could think whether you saw Jesu vision kana chi, it was going to be a marvelous feeling, but I'm afraid feeling and I feel were really different. The situation was terrifying. But what I could but one presence yaga achingwapia, so unotanga kuziva zvinhu zvese, and then unonyatsoziva kuti handisanda ready. Wega unozonno handisanda ready man. And no, this is one wega unoziva kuti no, padhuze apa pasvikika apo paari apa pasvikika apo nezvandiri zvino, kana akasatoti uya wega unenge uchida kusuduruka ende unenge uchida kutiza kuenda kurefu naye. So I think that's the issue. And believe me, I know. I know it's video area. No, I don't think I care about that. Because I know if you am Asha, you need to talk to whoever, but there's a what about? But in any hands, I've never told one for following yes yet in a social media with Jesu is real and Abuzok. So those are doing it out of manner. Jesu ariko and is real and Abuzok. But do the Abuzok. In any brain exam, in the vision, in the same and I don't mind on a pace out. There's a tender gas at Azoka, but Nagatongo what are Power, Papa, do the Rota Panajins on Boita or Peza Satazo. And the Anatina Madire that through it, I'm telling you, the Paduze Nessim Barrier and Agloro, whatever that you might say.
hapasvikike wega unyatsoona kuti damn. So yeah, ende zvinhu zvese zvirwrong zvatuita tenge tichizviziva. Kana iriyo feeling ichazenge yapo kana adzoka, I'm telling you, unenge uchiziva zvinhu zvese ende hauna munhu wekupikisana naye kuti no handiziva musituation yaoti atingazoda, but ipapo unenge uchingoziva zvinhu zvese kuti aiwa ari kutaura chokwadi. Aiwa plus hauna munhu ari kupa mawega uringoziva. That's the weird thing. Yeah, I feel relief. I know I have some people that go as it say, but I know, sure. Ndakatry kutsvaka maway ekuda asi Jesu, but ndiye the way akazvipresenta, you can never ever doubt. Nyangodai wanga uriwe you to my position, I'm telling you, ungadai wakataura kudhara, you can never. Sure, I'm not the right person with me and with hand. Jesu atazoona Jesu. People, they will think I'm a clown out there. I know they'll think, this guy, what's going on? But that's the thing. And I think I have a boy, I did, what do you mean, Bobira, Bambru Butanga, what I was feeling is that one out every day, Panru, and stand and say, I just have a feeling of him. They don't know about and I have guys who I did. Boys, what I want to get you, I'm seeing a podcast, Tongue podcast show that, I think we are going to do that, but I have different feeling. I just so far don't get an issue where to them traga relevance kind of my views, no. Now I'm a wonder which contain and story and root. That's how I should say it. And I'm glad I've said it. I'm glad I've said it. And the way I know, he knows that I've said it. That's how real he is. He's so real so kuti andinoona chinhu chawakatarisa with the phone yangu iwe uri kuzviona ungori real. Situation iyoyo iri so real kudarika real watinoziva isusu. So I'm very definite ndikuziva kuti ari kuzviziva kuti ndataura kuti he's real and akudzoka ameno kuti ndanani varuda kuti vanzwe and why choosing me kuti nditaure, but anyway ndataura. Thank you. Well, that is Mambo Dhuterere. Murikuona pane ka wave kekutendeuka kwema artist. Amaona baba arare vakatendeuka. Chiprofita chikutotora icho kuti kune vakawanda vachatendeuka. Ma artist. But I didn't know. Ndaingofunga ndangori ma secular artist. Mamwe acho maybe ma gospel artist. As you heard from Mambo Dhuterere vachitoti ivo Mwari Jesu aitovaudza kuti you never told people about me, but vaimbana manuwero mabvunza here manuwero, which confirms vatakataura kuti gospel hope yatakada tichinzwa haisitombori gospel because it's not telling people about the saving message of Jesus Christ. Inoona nge ichitaura about zvimwe zvinhu zvine zita raJesu Kristu kana zita raManuwero, but risiri gospel rechokwadi. And this was confirmed by Mambo Dhuterere. Kunzi ne gospel yesu vakaimba, he never told people about Jesus Christ. He never told people havana kubvira vaudza vanhu about Kristo. Well, ndopai pachazonzi vamwe vachati ingani taitaura zita renyu takadzinga madhimoni zita renyu takadii wobva wanzi get away from me for I don't know you. This was confirmed. I'm not here to validate kuti the vision is real, the vision in there Jesu Kristu here kana ma hallucinations. I'm not here to validate that. That's neither here nor there. Whether ndeye chokwadi kana ndeye kunyeba, the Bible says whether in pretense or in truth we rejoice that Christ is preached. And more. Saka hatisi kutaura zvekuti vakaionera kana kuiona. Tinongotaura kuti he validated the fact yekuti music obe yatinonzwa ichinzi gospel, it has got nothing to do with telling people about the saving message of Jesus Christ. Then something striking that I noticed, Mambo Dhuterere all along, he didn't even believe that the story of Jesus was real. He didn't believe. He confirmed that. He said he believed. Nobody believe what saka nya Jesu ndechokwadi. Saka Jesu akatomborarama.
that is when he believed. The contents of his heart, the unbelief in his heart was revealed after aona. Zvakaita Thomas, doubting Thomas, akazonzi naJesu, after waisa ruoko rwako apa, ndopo wazobhilivha. Blessed are those who have not seen but yet believed. Vakakomborerwa vasina kuona mavisions aMambo Dhuterere, but vakabhilivha. Mambo Dhuterere, pesapa, he was not believing. He believed after seeing a vision. Well, these are the gospel musicians that we had, and I'm happy that kutendoka kurikuita vanhu hakusingotendoka masecular artist vangora ana baba Harare ana King David. Even ma gospel musician ari kusvika pakutendeukawo. Anyway, vamwe muramati aina ndina kuonawo vision wati chichichi bhaibheri ramina rororo, it's more accurate than zvamuri kuudzwa naMambo Dhuterere. Bhaibheri ramina romukatiterera mobhilivha zvirimo, you're actually more blessed than Mambo Dhuterere vakatanga vaona. I want to read for you a scripture here. 2 Peter 1 from verse 18 to 19. This Peter Shidai arutaura kati, we ourselves heard this voice that came from heaven when we were with him on the sacred mountain. Takarinzwa voice patanti naJesu pagomo raya, takazwa voice rakabva kudenga tikarinzwa isusu, we heard it tinaye Jesu. But over ati pa 19, we also have a prophetic message. It's something that is completely reliable, and you will do well by paying attention to it, as it is a light shining in a dark place until the day dawns and the morning star arrives. I'm going to read this again in the King James Version. Kuti munyaso rikatiite New King James Version. It's nama thou, the, do, da. And we heard this voice which came from heaven when we were with him on the holy mountain. Takarinzwa voice, chipo chotatu takaona vision, takaona chakati, takanzwa voice ramwari. Overzut. And we have the prophetic word confirmed, which you would do well to heed as a light that shines in the dark place. Rekatende ku King James Version. Ndono nyaso budisa kwete New King. Tuenda ku King James Version. Yende be King. Where is King? Okay. King James Version. And this word came from heaven, which we heard when we were with him on the holy mount. Takarinzwa voice. Tripagomo. Asiwa bazodi. We have also a more sure word of prophecy. We have also a more sure word of prophecy. We have also a more sure word of prophecy, which you will do well if you listen to it. Regardless of my vision, regardless of zvese zvamakateerera, kune shoko raMwari, shoko riri more reliable, rekuti mukaverenga, mukabhilivha, mukateerera, you actually do well. If you read your Bible, if you believe it, you actually do well than waiting for my visions. Blessed are those who have not seen, but yet they have believed. Imi vari kuverenga bhaibheri, mobva mariteerera zvari kutaura, mobva mabhilivha, makatokomborerwa kudarika ana Mambo Dhuterere vari kutanga vaona mavision ozoti ndazobhilivha, ndoke kutanga kuzviona, ndatozobhilivha inini kuti nyaya yaJesu ndeyechokwadi. No, ndo vanobva vati Thomas paakauya pana Jesu achiti aratidzwa mavanga, aratidzwa vanzisa ruoko rwakapa, ukuona here mavanga kuti but I believe my Lord. Babanzi, Peter. Now that, not Peter, Thomas. Now that you have seen, that is when you have believed. Blessed are those who have not seen, but they have believed. Sikwana wamwari, verenga iBhayibheri. Maverenga iBhayibheri mamateerera zvari kutaura, mamabhilivha. Mukuona? But we are happy with Mambo Dhuterere. At least now he is a believer. We are happy, and we wish it one hope vacharamba vachitendeuka sezvo kutaura chiprofita.